unoseka nhamo serugare chaizvo chaizvo. Zanupf kuti yare mazviwa kana pawana nguva Mnangagwa iwo gosho rinenge rarikirikiri anodzani uyu mfana uyu wekubviswa mukosho uyu aita ngubhana aita runyoka kumhata anodzani abedo wacho. Vanhu vezano munokuoneka kuti dzenyu dzadzi dhonzi dzakamama. Unoudzwa unofarira robot kuti ndafarirawo robot pamusoro etira kuti taisirwa robot. Mota yacho hauna yekupinda robot racho. Unoripinda nei nedzaAdamu nedzaEvha. Hamuna kana robot racho unofarira marobot kuti kwa henyi president vaita chinhu chinobatika robot. Mota hauna pekufamba na robot racho hauripindi. Unoripinda nei? Tinyarei kana mazogara maZanupf. Zvamai manje chamisa musi wa 23 August munhu wese X pana chamisa triple C chigumwe. Kwete zvenyu zvekuti vakira zvimwe zvokuisa marobots muchiisira vanhu vari kuruzevha kumachonyonyo kunonzi kumachonyonyonyonyonyo kudhimba miwa kumachonyonyo wamheno pasi kwegokwe kunana mateta mheno kupi kunana chakuti kunana nerupiri mudondo musango. Moisa robot. Munoti kwaita shanda chaigore rino haiwa tasevenza tashanda. Mutinyare kana mukaona mukana vanhu vezano. Zvamanje mutinyare. Takakunyara nguva yareba vanhu makauraya mukadii. Unoona inini dai kwakuri kunzi upenyu. Ndotsvaka vese vanofungidzira kuti ndo mazano acho. Mukadya imimi kumusoro kovari kuno kupasi vozodyei. Mukambinya imimi vari kumusoro nyika makamondonga vanhu munouraya vamunoda kuti vakuvhotere. Muti kwa nyika inovakwa neveni vayo. Makamboona nyika ichizvivaka. Nyika inovakwa neveni vedzimwe nyika dzinofanira kupindira mune nyika. Eno maindustry makavhara. Hapana kana industry kushanda but muri kuti mayuthi muchitumira zigongo iro ziduzvi iroro ipashoni. Chii chamunotiitira chinobatika pamakoresa matonga. Kubva mugaba aripo chipei 1 chinobatika kuti aiwa vatomu takakuitirayo ichi. Rodi mamusingadzivaki kwamakore ese turodi tumupata twamuri kutiisira tumumwanwa tunenge kumhata kwachiwenga ndoti kwamuri kutivakira nhasi. Mufungidzira kuti sitovhunduka turodi twamuri kuvaka. Hatidye rodi, hatidye robot. Fungai izvozvo vanhu vezano. Chamakaitirwa chitu fertilizer munopuwa kakapu kefertilizer. Mutoti Zanupf ita basa. Zanupf ivo vana mhata vana Mnangagwa vari kuntonyera magoridha ari kuenda makanyenama makatarisa. Misuri yenyu muchisura mhandire muchisura ninginikiri nyemba nenyimo dzamunenge masafa futi. Kumaruzevha muri kusafa nemaricho. Maricho every richo uchita richo kuno umwe munhu ari kusenza basa hamuna. Hapana pamuri kushanda. Vana baba vedu taiziva vachinda kuna naHarare vachinotsvaga mabasa vachisenza. Ikona zvinongori besanwa vanhu vachitengesa domasi neonye. Creatai mabasa maindustry makavhara makauraya vanhu makaponda mukadii zvikazodii hondo yeminda mukadzinga vanhu kwenu muri kuvaka tumba tunenge tumba twenkozi mumapurazi hamugone kurima kwacho. Nasi ndo pamunotiregera mukana ndo pamunotiwira kwatiri muchiti tiri vezano takapenga tinozodii. Mata yako Mnangagwa, mata yako Chiwenga, mata yako vese vanokuteera mikosho ine honye ine maburiburi inenge zanda rehuchi. Taneta, we are sick and tired of stories. Kana makuda kuya kuma elections munopretenda mobhaiza vanhu netuma road twenyu twamuri kuvaka tunenge tune kwashi tunenge tuda kumama tukudhota tuzve magwavha. Why don't you just think for others? Fungirai vamwe vanhu. People are suffering out there. Munorambidza vanhu nekuita marally opposition. Why muchida kutonga nechitororo? Masoja boots iri kufamba yakamheya ichiita kunge train yegudzu iri kubva kuchinhoi ichienda hamheno kumagunji. Mapurisa boots dziri kumheya hamuna kana neuniform. Hembe yakakwatuka musana hamuna. Kureva kuti the government iri kutadza basa iri kukundikana. You must change. But hamuzvioni. Muri kupuwa zvipeneti zvepei. Muri kupuwa mari isingakwani school fees isingakwani pekugara. Now you are suffering the consequences.
Munorarama nei? Kurarama nekurowa vanhu, nekusunga vanhu, nekutumwa unzi ndai moponda mai vako, chiponda baba vako, chiponda sekuru vako, chiponda mbuya vako. Muri vanhu rudzi vasina brain, vasingakwanisi kufunga. Musoja weZimbabwe, mupurisa weZimbabwe, zvipatara akuita kunge majeri. Kujeri kwakutoita kunge muchimbuzi chache Blair toilet. Mutaura kuti kwai tina president, muti president anokupa zvipeneti. President anokupa mari isingakwani bhutsu yekuti upfeke vana vachikwenda kuzvikoro, vana vari kunyorera pamusoro pezvitinha, hakuna zvikoro, zvipatara zvakuita kunge ameno. Ukapinda muchipatara, vamwe people, vamwe vari kutiritwa kune dzimwe nyika zvakanaka, kensa iri kutiritwa. But chamunongogona unge muri kudya makanda emboro dzakasugwa. Chaanokupai Mnangagwa chi? Chakambokuitirai mukachiona kuti chabatika chi? Mbeu yamunovhaira nayo yamunoti mopiwa kakapu, but muri kutsvaga mbeu, vana venyu ndo vamuri kuudza vari kudiaspora. How many millions of people in Zimbabwe vakatiza because of hunger? Nasi ndo pamuda kuburitsa maziso nemporo dzenyu muchinzvonyoka nemapecha nematinji akasotoka ane mhopo. Zvimbuya zvisinganyari, zvimbuya zvingodedzera zano kuti kuenda kuhondo hazviri kutonga nyika. That is why muchifaila Zimbabweans. Makaenda kuhondo yes, but hazvirevi kuti kana ukaenda kuhondo kana usina chikoro, usina pekuti usingakwanisi kuhendla vanhu, wotonga nechitoro, wotonga nebanga, wotonga makarova vana mai vedu mumastreet vachitsvaga mari dzekuti tinde kuzvikoro. You beat them mumastreet muchirova. Vana mai vedu vamwana baba vedu vakafa izvo. Vana sekuru vedu vakabviswa nzeve mazino vakafa vachitambura. Vakamhanya mumastreet vachirova vanhu, hondo yeminda vachidambura vanhu, rirani vachidambura vanhu, ngavafe. What are you trying to do? Vanhu vacho vamunoda kuti vakuvhoterei ndo the same people that you are beating every day. Ndo the same people vamuri kurova muchimanikidza kuti tivhotere. Who are you Mnangagwa? Panyama yehuku. You failed, wakadzinga mukaboka itei. Chako kuterana nana mata zvinana pashoni zvine mpuyu zvisekuru zvinkochani zvamune muchisvirana nazvo ku State House. Tinozviziva kuti Mnangagwa unosvira pashoni. Muchichinjana nacho wenga muchirisvira kumata. That is why muchiona rakurukwa musoro rakuita ngezungairo. Tokuziva kuti ndo hurerenyu pashoni, munosvira kumukosho muri ngochani, tokuziva izvo. But munozvivanza. How many people nevana venyu? Saka chinoshamisira pakuti matonga nyika nenyaya yekuti makabata gidi kana makabata futi chi. Isusu vacho navarizive nyika tiso government. Kungoda kungotumudza musoro wodoro houra wopondwa. Kungoda kungosunga how many people did you kill? Ramakauraya vangani until today? Nyorai list. Moziva kuti muri mhondi. Muri kutonga vanhu nemune umhondi. Kufosa vanhu kuti dai bato risingabetseri chinhu. Maindustry akukandirira makonzo nekiti nemazizi. Vana Zim Always, Zimcast, Zimglass, all of them are closed. But muri kuti you are developing my robots. Developing robot development EP. Nechemba zvimbuzi zvamuri kuvaka mutonovhura. Ungati uri president unonovhura toilet yeparengi kunoiti pai chikuita opening ceremony yetoilet. Munhu mekuisa duzvi nekuwetera. What type of a president are you? Mapedza izvozvo politics dzacho hamudzigoni. Why are you refusing kuti umwe munhu aite rally yake akasungunuka? Look at South Africa. Vana malema, they can do whatever they do. Zvavanoita. My oppositions, they are doing what they want. Because that is what you call opposition. Bvumai kuti kana munhu achitaura mapoints akachita rally dzakachidiwa nevanhu vake. Vabvumai tendai kuti aiwa munhu adiwa. We are sick and tired of you Mnangagwa. We are sick and tired of you Zanupf. Hamuna help. Help yenyu ndekuponda muri mhondi. Chete nekupa magoridhe muchinotengesa muchidevelopa dzimwe nyika. Yenyu nyika ichifa nenzara. Makaporomisa vanhu zvikoro zvamusina kuvaka. Mukaporomisa vanhu free education zvamusina kuita.
nanhasi we are still waiting. Vana vedu they are suffering.